Right. Panguva inoifadza here ava nenyaya yakanaka. Yaiva achibvunza achiti, why did the state drop the charges pana Mike Chimombe pamwe chete naMoses Mpofu? Paachibvunza achiti, yes, makambovapa ma-allegations. Pane evidence anga iritoripo yaitobatika, ma-audios and the likes zviripo, mukaisa ma-charges on them. But why machizouya panguva iri yemadrop? Pasana pana mashoko atiri kuona kuti aiwa fadzai maere aiwa ndi-advocate ari kuya achicriticize achinyatsokuudza chokwadi kuti aiwa you guys munenge mune ma-strategies nemaplans enyu amunenge muinawo and we are the same people, muri vanhu vamwe chete, munoshanda mese, logo subscribe or like or on the bell icon. Maere amudanyira achiti, why were the charges dropped? When they were pressed, the charges, they would have had a reasonable suspicion that they committed the offenses. What has changed? Is this more catch and release with the new leaders? Anotega headline mnangagwaZim live ramurikona kanzi NPA drops charges against Mpofu and Chimombe over 9 million civilized tender. Nemuganzi NPA offers no reason for dropping charges, which dual lawyers argued were very weak. Mashoko ari kuda panguva ino kuti kuna fadzai maere ari kuuya pana pachicriticize achiti aiwa kana makambovabata manje panoti aiwa vakomana avari guilty, vatori nemhosva. Ndo pakamboita mascandals ana kuikinojevhayo nema-audios inzai ndo the guys vakalikisa ma-audio vakanga vaku include mutungamiri wenyika and the likes, ndo vakomana vanobva vatiza vakazobatiwa, zvinhu zvakaitika kumashure. But right now takuona kuti the state kayadropa macharges, vana maere vari kuya vachibvunza vanhu makweshema kuti why chii chachinja, just because these guys vanyazozikanwa kunzi aiwa ndo vari kushandana nawikinojevhayo. But panguva ino macharges achidropewa, vanhu vari kusara nemaquestions anosara asina mhinduro, vachizvibvunza kuti chii chachinja. Mududzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu mududze mafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.